baba kali baba njoli munhu wana akangwara kumperengwa kuti ta apano zvonotiita tichivharira zvimaziso kudai. Pakaoma mana pakaoma. Inini handitombofi ndakarega kublema zvimadhara zvokumusha zviya. Zvimadhara zvokumusha ndo zvakauraya future yangu zviya. Bo zvinosanda kuti kana ndichitobuda mugwara reupenyu chaizvo ndichitobhedha ndichita sebenzi. Ndichitoita sebenzi ndichitora imbwa ndichinovhima tutsuro mumasango kutonzi akatodza sekuru. Ndo zvaingoita sekuru vake. Zvaitondisimbisa. Kana ndikasvika kana kuti apa kadoro kemashavi ndodzana mashavi ndichirova chingoma ndikinkinkinkin kutonzi ndo zvaita sekuru vacho. Ende akatodza chaizvo. Saka unozva by the time vachiti akatodza sekuru kana kuti zvakatari kuti ndo zvaita baba vacho zvaindimotivate. Then vatondimotivata kudai so zvaita sekuti vadira vakalveta vakadira zvose nemvura. Zvino vakaisa nefertilizer mulife yangu ndonzwa manyukunyuku so kuita mahlabuzana. Ndotonzwa ndichitopenga kuinda kure. Saka zvimadhara zviya ndotozviblema zviya. Zvaindisimbisa pakuita zvinhu zvakaipa. Zvoti pamwe ndingadai ndiri lawyer, ndiri senator, ndiri umwe munhu kana councillor kana MP kana kuti nditora padhuze naMnangagwa kudai, nditori pedo namapresident. Dai yezwa vana pacho njavha vasonokufamba chikuita pana Mnangagwa dai pamwe ndiri ini. Vana sewiki vanonzi vane mari vanodidi zvinhu zvezanu-PF dai pamwe nditori ini paya. Dai ndichitori ini because ndinoziva madreams angu kuti anga akadii, but ndakatozoarasa because of I believe kuti zvinotaurwa nevadhara ava zvekuti kwanza akatodza sekuru, akatodza mbuya, akatodza tete chichi ndatodzwa ndizvo. Kana ndikatadza kuita zvinhu izvi which means ndatorasika. But my dreams was kuti ndive pane rimwe level kuti nhasi charo nyika ndakasimudza flag ndiri one. Handiregi kuzviblema. Izvo zvindiri kuenda kumusha izvo. Ndida chidhara changu kuti ndoda doro nditengere doro. Iwe udzikame wakandirasa iwe. Nditengere doro mwana. Iye zvindinda musha. Uchaona. Handina kana chidhara chandotengera doro. Handizvo kujarika. Chidhara changu kuti doro mdhara iwe wakandirasha iwe. Ndiwo wakati ndakatodza sekuru. Kuti ndichichi mdhara nhasi ndine vana vakawanda nokuda kwako. Ndiwo wakati ndakatodza mbuya kuzvara. Kuti handido kana kutengera kana one chimdhara vakatokaura. Kaura kana iko kwandakatodza sekuru vandakatodza kana vai vatengera doro ngavatengerane. Kuti zvodo ndikanganisa pano. Vandikanganisa upenyu hwangu pano. Chokwadi nababa Njolika bakali munhu wana akangwara kumberengwa kuti ta pano zvonondiita. Unogona kundisiya ndakadai so ugochema ugoseka ugosimuka ugogara ugopinda ugobuda ugokwira ugoburuka ugonyarara ugotaura chindisiya ndangodai so.